Right, tadzoka guys, tadzoka. Hande guys, tine nyaya famba ine bhora guys. Tinoda kutozopinda even kude nyaya yeusa 31 ndio yada kutopesira tione kuti haufa. Saka itai muchifamba nenyaya guys, muchifamba nenyaya tione kuti pana 31 apa pakamira sei. Itai muchifamba nenyaya guys tione. Tukumbofungwa ndikakunza kupeza life ilipo nasi mbonogera loni panzapa guys. Sama yakuyaka pogera lo nene hakuna garden pool unoda kupuwa 50 pounds auya ndigadzirire yard. Hey guys, when we nambozvichaira guys, hakuna wanda 50 pounds guys auya agadzire yard, auya ageregere yard agadzire pashapa zvigarden guys. When kana muri uripo wako unoda wako COS wechikomana unoda wako chi extra 50, please come and do my yard. It's not big, it's not big. Come and do my yard as a belief. Hey, Lucinda, wamukira tuye pa life. Njika wakanyarara my sister. Na hivi ndio ku UK ya please. Ndokumbirawo. Ndokumbirawo. Wana budi wedu ndokumbira nemwe wa mari wedu we. Uya ibi ndio apana kumbukura pa dukuduku ya ibi gazirire we yard yangu 50 pounds. He? Kwa itima ivana. Yamizo. Dewa idobozi. Mana iwa mama kutosuka njiro kuno zatoye wondo chaizo. Kukoti kwa inano tonza meshini uchida ipa shapa uchigera lo. Ndo kufavala. Kutokina chaiko idori wondo ya majirimani. He. Shaka umarusha ya utodi ishu. UK yenyukani. Kwa ifadha gawati me. Dilini zvakaoma. Zvakaoma. Hanzi indai mugere. Ndichashingirira how I love garden. Ndeti kuti zina yako koni wasikana. Kwa hivyo fadha konere. Kutozvigera musoro chako chekanototi vantu tindindotoenda kusaluni kutopa. Anotoenda every week ma 20 pounds aya guys. Unogirwa kusaluni. Sichigero chakatenga chiripo kuti avato zvangooma hazvo guys. Kasi titoita zvokutobatsirana shambu kai kundotukana chekuti handeiba zvabadza waizi zvekadheni. Right. Amen. Ndochaitavo. Amen guys. But hard mbonini. Amen. Hanzi vangu ndotobhadhara vanoita. Ukaifodha dhaniza kuti izvo varipo pavakatogara panyuzi zvaunona nyuzi. Vava nyuzi guys vakundibhula mufunge ibullying kai yavari kutiita iyo haisi right guys. Ibullying kuti ndifana kutsvaga munhu kuti auya agadzire 50 pounds panzapa. Ivo vanongoti kwaitsvagai munhu auya agadzire tomubhadhara. Ndivo vati kwaitsvagai munhu agadzire yadhi shena ndomubhadhara hangu. Indi ndangozisa ndikiri figure 50 pounds. Amen guys. Because ndinoda kutoti chekwe zviloni izvo. Vana dzadzedu kune vaya vanoda havo vanenge vachita mapisi job vanoda please I beg you. Kangori kabasa niwaki 2k 1 hour kana 2 hours chaiko. Because yadhi haisi hombe. Kwa idai ntiko ndawo ya manipando. Hapasi pa hombe natasha pangori padiki diki papa hapasi pa hombe wani kuseri kuwana nika imbe ulipaziwa wani. Hapasi pa hombe pangori padiki diki pango itika na 2 hours. Inda gwadziwa ine UK yayo kana zvangu guys. Ewa. Kwa mwita apana kana maruwa acho Ejelini apana kana maruwa ndoza chiti padiki diki ndepe 1 hour cheba apana kana maruwa. Maruwa api apana ingori lori ndakuchekwa. Please follow Blood Sisters. How are you, my sis man? Okay. Right, hande guys, hande. Kana odri kuseri uko kundo kuseri kunonikwa embe uku hakuna kune paving so uku kunonikwa embe kakukune niyo ndo kune nyoka uyiwani muno nyoka haigari muno kwanzi itai musa mujairani taka mazangwati kujairana kwachona kwatonyanyisa kujairana ikoko kwanyanyisa ndingo kugara tose ngokora tose ndida tungo kwanyanyisa kujairana kwacho ndakakudza ndikati Pani vachizoba havasidi mari dzakawanda iri naipela dzekuti vanozvidovayo kuti ma250 vemagarden service. Panext day wanga pane chimota chinotomirapo chakai garden service. But ndodotla Jane nzira chimbomira nditange ndapinza Budava iwo zopesira kana tapedza yeBudava. Saka ndinotozvita kuti ndivavhunze izvozvi. So yesi chero nyadzo ndoudzo wangu zvaiya zvima250 asi ndichadongorovera mwe kudomwe ndivavhunze.
Masnakes hakuna kuiti nyoka kunoko. Nokuti kunotonhora, nyoka igari kunotonhora. Haungawani nyoka kunoko asviti. Hauwani nyoka asvikoni. Nyoka haungaiwani asviti. Right, shikai number tapa 371 fambai guys tisvike pa tiunze baba vedu vakaita kugochwa vasikana. Vanhu vakangooma zvavo oso. Musikana basa ndo mudira. Kanzimbo ita yose semuri. Asi papo right koni mangwana kungo ipapa nde ya. Asi right koni guys. Mangwana ndokufuma ndakapfeka face yehure. Mangwana ndokufuma ndakapfeka face yehure ndoti munhu wese out. Munhu wese pfeka skin tight pfeka overalls. Hande ipanze. Ya, uri right iwe. Uri right. Ya kona ya nepla lilipo guys. Mangwana ndokufuma ndakapfeka ndokurecord live video. Ndokufuma ndakapfeka face yehure kudai. Ndoti munhu wese pashi hande. Munhu wese payadi pano kwachida kugara pano pamba panapa munhu wese payadi ivo vachiita nechigadzira bvudzi rangu ivo vachiita nechirelaxa bvudzi rangu hawa papa wagwagona thank you koni mangwana ndinopfeka fesi yehure fesi yehure hauizivi kuti hure kana achinge rapfeka fesi rinoita yose yose hari kwati hari vhunduke chara zvakafunga kuita ipapo ungazvigone tapa 396 guys handeitioni service vanoita for neighborhood yese rega ndigovabvunza ndione kuti zvinofamba sei vari papa next door apa rega ndigovabvunza right gaiti edebit vaya vabva vatodayirawo asi watitaura plan chaichaiyo taura chokwadi taura chokwadi hallo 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 hanzvadzi muri right tiripo makadi yenyu bvisai pa loud speaker bvisai phone yenyu pa loud speaker because mamagara muri pane noise saka ne noise loud speaker chance yellow mabvisa pa loud tsagai pari right vari mujere saka pari mune noise hello right mubvise pa loud speaker phone yenyu mubvise pa loud speaker yes makadi zvenyanzvadzi tiri paiwa ndimi matau mandibata toda kuti muti kuita kuti noiseta yenyaya toza kuti muri mujeri nyaya yenyu kuti yakafamba sei chichakaitika chichakaitika plus ndimani Cuthbert Mukwatura alright chichakaitika 23 na February Nana ndiri kubasa ndaita zvemagesi. Tiri kubasa pakaputika transformer. Paputika transformer. Nobanda totaka tiri 3. Nobanda takuonela chipatara ngakara 6 months muchipatara. Saka pakubuda kwangu kuchipatara muchimezi 2023 yese nasingatoshanda. So, pakubuda kwangu kuchipatara ndakabva ndagara kusvika na November kusingatoshanda. Saka pakazvoitika kuti pakaita vakomana vangaishanda navo. Vakauya kusite kwekwantinogara vachigadzira mitambo kusite Cosmo City. Vachigadzira mitambo. Saka ndaitobva kuMoro ndobva ndavaona. Saka pandakavaona ndakamira vanhu ndotaura navo ndikati asi vanhu vandoziva. Ndovadamira ndichitaura navo. So pakutaura kwandakaita ndangomira kwa10 minutes. Saka pakutaura kwandakaita maresident bosa zvane vanotora mafoto zvazvo vachitendera kusiti kwavo vanhu vakadai. Saka ino pandadarikira ndichinga. Saka ndadarika ndichinga ava vanhu vakasarapo vachiita zvavanga vachiita ina ndangovabvunza vose kuti sekuziva kuti vanhu vari pabasa. Saka padero ndovandaida pandakazotuma loya kuti anoklema mari December. Umwe loya ndandatsvaka kuti andiklemere mari yangu. Vakanosvika vakakamutira mapepa pasi vakatikana kumeeting. Vatikana kumeeting ndobva tanogarisana pasi
Ndika amara uklema yakawandisa. Ndika mutaurirana na lawyer. Ina ndinachokwanisa nditaura mutaurirana na lawyer. Kupedzerana na lawyer. Yes. Ndinourirana na lawyer pandira chidiudze ndomuudza kuti zviri right kana kuti zvisi right. Because ndinachokwanisa kuti nditaure because yakatotuma lawyer. So ndadzokera. Hapana kuita 2 days. Ndobva vatuma CIT. Vatuma CIT. Kasvika pandiro kanza iwewe ndatuma nesiti kwawo hanzi pakabatambo pakati ndambonana ndizvizive because zvakutotara ndizvizive kanza handozvine ndatuma plus vandichitore kuklema mari yakati yakawandisa kusiti kwawo saka vachidi kusunge vambokuvharira tombogara mukati vachimbopefomora ndiyati aiwa inene kundisunga ndirandi kuti ndisunge because moshahandina handiranga wandisunga but inoita kuti nakubva ndetendakara ndakabvunza kuti ko ava vanhu vari kupi vacho vamadzitowa vanodziva chingova ndakabva navo vari kupi kanza vari pashi ndakavasunga vakatobuda nebheri vari pashi ndikati aiwa inini manje mugomusunga sei makatosunga ava navo ukamuendesa kukoti vakatomenda kukoti vakanavatenda nisipo ndoziva sei zvavaitaura ndoziva sei kana vakatengwa nesiti pavo because handichazivi kuti vakatengwa kana kuti havana kutengwa kuti vaite izvozvo zvavaite vanodifuremera seizvozvo maona kanza hando zvandatochenjedzi ndiiti saka akandisiya ndakazodzoka kuti jere zvituko nhama ndatinana kwandoenda because ndanoda mkamari yangu because kuona ndakatokuwara ndichandoda ndoklima mari yangu jere chituko kwakadzokwa nepanodzoka nabatenda nene kudouglas day andanene kudouglas day nabatendita roda chete but nenyaya kuti ndiri kutomwa ndikufosereka kusokera zvakati ndometa pahafu nabatofanira ndisiti pawo kati andinaye pano munhusosowandiokeri bati munongai ari kuti haana kutora tambo hazvizivi zvamunokutaura kanzi hai ndiye akatora tambo kusokera ndokundisunga kwavakandiita ndokundiuyisa muno kukoti ndinongoenda ndinondiremind ndosvika ndonzi witness hapana kusvika izvo ndataura negore 4 months. Ko loya wenyu wamakamushanda naye ari kupi? Wakatozomira ndakatozomumisa ndaona kuti kukoti haana zvaari kuita futi kurandeni kwacho haana zvaangachiita angoguma everything saka ndakaona kuti hapana zviri kuitika. Asanga ari muZimbabwe? Mungangari muno South Africa. Iye taingoda aida mari kuklema mari zvekuzoenda kukoti uko akakona munondimirira iye aida kuklema mari chete. Right, imimi mukutaura kuti mashandira City Power. City Power i-contract company yeni kikirika ye-Eskom kai? Eskom. Okay. Saka City Power mumuridzi wayo ndiani? Iye government adini City Power inotenga gate ku-Eskom. Iyo vana vanhu vaye vainozvisupplyira. Inotenga gate ku-Eskom. Imi makamurushandira City Power exactly straight here kana kuti City Power yakakaisa pa-contractors imi mukashandira contract? Aha. Yes, I know. Kuti City Power inohaya ma-contractors. Ma-contractors do anozokuemploya imimi ma-foreigners and what not, right? Chekutanga saka imimi right mune matima ane 1 year 6 months muri mumasouth kuchikuenda kukoti mchingopiwa remand. Dana 1 year 4 months. Alright, makaclaima mari pamakaisa mapapers enye claim imimi, how much did you claim? Mari lo yakangatanga kuclaima 20 million. Muna mistake yakaitika, sorry hanzvadzi. Mistake yakaitika 20 million pa company, pa contract company yakatocontractwa neCity Power. Ndosa vakakugadzirira idhende rekuti makabatambo. Because the 20 million ivo pachavo cheshe avatobhadhari 20 million neCity Power. Avatobhadhari 20 million. Nyaya iri pakuti mari yanga singakleme contract mari yaklemiwa straight kuCity Power because City Power ndiyo inoti kana ndiyo inoprovide zvekuti ukakuwara uri pabasa chekukondera City Power ndiyo inobhadhara. But remember, City Power to give you 20 million, azvigoneki. Exactly.
azvigoneki. Kana ikoko chaiko chakuyanga singasariri ikoko. Kana ikoko yanga singasariri ikoko. Kungoti handizi yangu leo makashandisa, but then makatsvaga advice before. Hanimona, vanhu vaiko advice izvo vanoziva mutemo, vaiko advice zvakanaka. 8 million cheche kune City Power. City Power i-contract ye-Eskom, haisi Eskom. Anti maona, haisi Eskom. Ayake imari yamefanga kuti umefanga kuclaim enyuka kuti 2 million, yozosara yeri kuma 1 million. Ndio mara yamefanga kuclaim iyoyo. But the moment yamakasafika ye-20 manje, anti maona, even one vakashasa advantage kuti muri foreigner. Anti maona, 2 20 million vakavhashasa advantage yekuti ndinokuitirai mobva manzi mabatambo musina kubatambo. Deya South African vasina kumusungisa. Bianga South African vasina kumusungisa. Pamakasungwa imini 20 pamaishanda kukambani kumamini nemapepa here. Michelle not to South Africa, Michelle. Not to South Africa, my sister. Saka pamakasungwa matimanga mini nemapepa. Aibudi koni murinda handituzama kesi dzakawanda chacho yepaground yepa-SA adzingude mari dzakadaro ku-SA wesi still uri foreigner munhu wavo South African nevasina kumusungisa 1 2 muSouth African aidhimanda mari yaibuda muSouth African kwete muforeigner guys kwete muforeigner aibude kumuforeigner aibude iko zvino road accident fund ukakuvara uri foreigner South Africa uko haupuwe kana cent guys musateza kuti South Africa inini verekai malozi South Africa uko ukakuvara izvo zvipo mukombi yeSouth Africa uko urimo mukombi kuchapiwa vaSouth African nese mari iwe muforeigner haupuwi avapi vaipa kudhara kwete mazivana havaburitsi mandizo avana havaburitsi especially uri foreigner havakupi munoona chiyanza zvimire ndikubatsirei. Let me help you. Hanguse kuziva kwandinoita nditika kuclaima kana mabuda imini mari yenyu munozoclaima because civil claim haisi criminal claim. Ani muri kunzwa civil claim kuclaima mari antika kana kusungisa munhu it's a civil claim haisi criminal claim. Imini makanzi mabatambo antika ndosaka makanopinzwa kukoti nenyaya yecriminal yekunzi kwabiwa tambo. Handimaona right apa vari kungokushandisira ichimetsi ndo chakakungokushandisira muri kungoitirwa zvenyu metsi dzeku-SA pakushanda politics. Handimaona right iva chizozati munodzibuda muchapiwa metsi 1 matogara 1 year 4 months pa 1 year 4 months dzamagara andika bepa rakasvika pakuexpire handiti musi wamunonzi muri kuenda kunobvunzwa kutrial kwachona chinhu chekutanga kubvunzwa inini ibepa zvamuchazotaura chibepa rakazoexpire ndamukati ndikazodini no one will listen to that. Saka mapinda mukoti muchinzi bepa antika iko zvino izvi ukasungwa uri foreigner guys chaunotanga kubvunzwa uchipinda mukoti kana uri foreigner mapepa status yako legal status yako kana usina havasi kuda maforeigners they are first havasi kutoda. Saka uchipinda wega unekambosha kadiki kadai kana kuti chaunotanga kubvunzwa mukoti mapepa ndotanga kubvunzwa and then knowing kuti pachanotaura kuti mapepa angu akaexpire indapsungwa they are not going to listen to that. Andimaona they are not going to listen to that. Vanobva vangomuti hauna mapepa antika automatically guys automatically ukatongopinda mukoti ukachanjwa pabepa majistrate kuti hauna mapepa antika automatically mazivano ukangobatwa ukangoenda mukoti it's automatic hazviti kudi it's a 5-year ban. It's automatic because the fingerprint everything zveshatosendwa kumaborder kwese it's automatic.
ani muri kuona saka pachaida kukoti brother vachimonza ndina mapepa antika kuklema kwabva kuzoita vabva kuklema kucivil court vari munyika vanenge vari munyika ipi pavachaklema because vanenge vatoenda kuzimbabwe kudhara ende vanenge vapiwa 5 year ban vashandisigwa mesi chete vakushandisigwa mesi chete yes animona kuti prosecutor akutokudzawo the same thing prosecutor eSouth Africa guys pakangoshandiswa mesi chete animona 20 million aibude guys mari dzaibuda kudhara timaridzi noti pakazotanga zvakalankalapsi zvokuti vari kuti anoiziva fanira nechichi hakuna mari dzakadaro dzinobuda chingoripo nechekuti zvotikaotokufaitira kuti vabude mumasauzi kozi vakaholdigwei havana kubira kubatsambo handimaona vabude zvavo kana vakwanise kuvabuda kana vachitonodhipotwa vongodhipotwa vonozodzokera simple handimaona chete ndo zvingoripo zvokuti mari kana kuti kudinika tikanyepana kana kuti kudii guys vanogara vakaita 3 years varima vanoita 3 years guys hamuzivi temu South Africa vanoita 3 years varima vakagari vari vachingonzi remand kungofixwa remand kusvika vanyarara vega animaona yes yes vakushandiswa mesi guys pari kushandiswa mesi ndozingoshandiswa pari kushandiswa mesi ndochokwadi vata 3 years varimo guys 3 years dzinokwana varima 3 years dzinokwana varimo vachimba muri kuziva anzvanzi pane mwanzvanzi akamboya panapa paso pabasted abroad animona nanhasi vachirimo 2 years dzakwana vakabudiswa kunzi havana mhosva kudhara koti vakaenda vakanzi havana mhosva but vakadzisigwa kumasauzi vane 2 years vangogara masauzi havaindi koti havadini vakangogara kumasauzi kwai takamirira bepa tabva kuhaikoti iforena guys vakandifonera musi unoyu kuti zvindaivizvo ndo zvandichafira muno hakoti havachaindi vakapindwa kunekoti kunzi tapedza nyaya animaona vakangogara kwai takamirira bepa rinobva kuhaikoti rigozouya rigozodi 2 years bepa racho hariuyi vakangogara wokubvunza hapachina animaona magadzira anongoti takapiwa tokuchengeta pano zvekuta tikuzvisa tizvizivi kupoti kuya havachakwanisi kuenda 2 years varimo izvozvo zvakaoma saka inini muri kuda kubatsirwa sei hanzvadzi how do you want us to help you then totaurirana nakuri kuti ndobhadhara ndobhadhara sei totaurirana kuti ndobhadhara sei mazimbabwenzi achona kufuta nokuti mari chaiko chaiko Yeah, guys, I don't understand how it's gonna work now. But guys, can I pan kudo pane lawyers aripo kana muri pa lawyers South Africa guys, okay, help this brother. Anyhow, guys, kuti vabude andimona kuti zvipushwe antika kana vachinda vachitotongwa chinga vachitongwa because vagarisa kana kuti vakunda kunochitongwa vachitongwa vazive kuti nokuti vazive kuti votongwa havo vaone kuti nokuti vakagara pasina chipitika wakangogara hauzivi feti yako kuti ndichazondotuwa dzimwe 5 years here pauchanoburitswa zvirinani kuti lawyer apushe andimona kuti agaipapo kana pakaita lawyer akangwara chaiko chaiko pakaita lawyer akangwara sezvaari kuita andimona lawyer akangwara anoti muri mukati momwe machifambira mari idzodzo anodzifambira because tara chokwadi guys zvakaitika apa City Power yakaclaima mari kuEscom City Power yakaclaima mari kuEscom yakatopiwa mari iyoyo yakatodyiwa because foreigner. Yes. Yes. City Power claimed mari kuEscom. Yakatopiwa mari neEscom because there's everything evidence inenge iripo kune vanhu vakatsva. Vakatopiwa mari neEscom, contract company. But City Power now, they are South African, they vakapiwa mari yacho. Muforeigner mari yakatodyiwa hakuchina mari yakatodyiwa nevamwe vanhu kusora ikoko. Yakashiyanwa mari. Hakusina. And then makoloni kwagara uri mosina kutongwa haverengwe guys apa vamwe vanenge 1 year 4 months varimo. Ndio naenga kumbira kuti kana pana nokwanisa kuti
matsira miri yaigona kuuya kana vatora nhamba dzangu uya kuSun City touya totaurirana toona kuti tizochifambisa sei tichibhadharana sei tichiburi muno mukati sanongoda muri kuSun City ndiri kuSun City. Alright, regai titaure titsvage then ndozokupai feedback kuseri. Share. Alright, sharp. Saka muri iri kupi? Muri iri kupi vari pakwazhe vari kuKosuru. Manje vakurama sei musipo? Zvakatooma tete handitombozii kutoti ndoitausera apa ndakatova nemwana ane 2 months zvidoko izvo. Vari kutaura hana ina muri kuvanza vachitaura one day hani vari kutaura but kune vanhu vakuti handoisi kumasure chete. Zvakaoma tete. Handitombozii because advantage vavanzongori kuti renti havabhadhari nekuti pavanogara nepekuti ndandakatongotengawo ndichitsindiri vake ndavakawo 4 rooms saka panongova nemanodzawo 2 3 ekutotiwa nemari yekutotiwa nekuti ndovanewo 200 rand mudiri mukati kuti nditengewo shuga nokuita sei ndobva inotobvawo ipapo. Makatotenga iseni makavakaiwa zviri nani manje ipapo makatenga nehanzvadzi chimbondiudzai tell me makatenga apa pamusina mapepa panozoita pamba sei? Mapepa ari pachipemiti anga chiri kushanda ndotori nepepa rehouse neimba yacho iyo. But imimi enyu estate expired ndopandaifandaka kuti denedai kusiri kuwara nekusonga dendakatogadzirisa zvese zvakatopera. Pakuda loya anoziva zvaanoita. Pakuda loya anoziva anotofambira nyaya dzemapepa enyu iwaya first ndokutanga kufambira mapepa enyu iwaya. Ndazama bhozi tete ndikapa mari yandaspenda kandichingotishandisa maloya ndichiti haya maloya ndatosipenda mari ndosvika more than 70,000 chese mari dzandandatabhajeta dzimwe dzatopera ndada kutotengesa zvipfuwo kumba iyo. Alright, azvigoni ndikati ndibvunze azvigonere since noti munhu vari kuitirai utsinyeka manjadzi yangu ngatiwirirane pano. Handisi hangu 100% sure but I am 90% sure kuti certain kuti mari yakabuda yakaclaimwa ikadyiwa right. Vanhu vakakufundisa city power atika criminal case iyi vachiti makamatambo but I would like to believe kana chamataura chiri chokwadi mimi atika munenge musina kumatambo saka kana vari ivo macomplainants atika vanokwanisa kuwithdraw case atika vanofana kuwithdraw. Yes. But nyaya yekuti withdraw case vakuramba nekuti kuti vanoti unokasira kuzokilema mari. Ndo patiri kuda kuti tigadzirise ipapo. Animaona. Handizviri hangu. How about whoever are in charge? Otaurwa naye. Handika. Motaura kuti mukudropa zvemaclaim aya. Ekukilema mari. Vangowithdraw case mubude. Muone kuti moitandira papya. Zviri sei? Zvotori right because tindirame ndiri munomu ndori zvinhu zvangu zvese zvoparara family yangu paitiri chaipo kubadziwa kuti family manje inenge ichiita sei izvo zvotori nani chaizvo kuti wawithdraw ndibude. Yes, then mosera nenyaya yacho yemaclaims hanzvadzi yangu simba mukaka maSouth Africans aya munonyudzwa nezvitara nebasa rese ivo vachita life dzavo. Yes, I think let's work towards that. Mune nhamba dzemabhosi enyu whoever. Let me come in as a sister, as a big sister venyu. Ndotaura navo kuti no more claims but please tachinokumbirawo agara hapana nyaya nothing chikuitika afa munhu akakuvara hatina basa nenyaya yemaclaims. We have decided to drop with that one ngasane nazvo just kungoti mubudisa ashandire mhuri yake. Ndichaita kuti nditsvake nhamba dzacho because mafoni andaimbori vane nhamba dzacho takatorerwa muno mujere tombotorerwa mafoni saka ndichazama kuti nditsvake umwe munhu achandipa nhamba dzacho pavanhu vamwe vari pazhe. Tsvagai mari inoshanda imanjadzi yangu panguva ino ifreedom yenyu ndakakosha muri handika zvemaclaims zvechisiyai kachiregai chibudai musene nazvo kana kuti makangwara vabuda kana kuti vakuburisai vakudropai handitika vakuburisai then muchida iri kupesiwa maclaims yawithdrawiwa mai panze motsvaga veya renyu mega vari vara mochipesiwa maclaims but still nyaya dzakadai kana zvambodai dzinenge dzane makuva pasi because mari yakadyiwa makuda kuenda kuclaima kamuna mwari munotumirwa hitmen kuti musaclaime mari iyoyo because mari inenge yakadyiwa. Ndizvo bose zvokwandamwekaona vanguloya anoda kuti andibatsire then toona kuti pakubhadharana nacho tichiita sei ndokwanisa kutengesawo zvandinazvo 1 2 zvasara zvacho tokwanisa kutobhadharana sei toonesana toita sei.
ya ndizvozvo takaimatsvaga nhamba tisapedza zvaloya takaimatsvaga nhamba tione kuti just approaching them vangarambe here kungoti when tikuyo on behalf of andichimaona uye patanga pataurwa nelegal advice kochera kantu pamaclaims musainogona kusaitwa withdraw ndosaka tiri kuti vatange withdraw case then maclaims haaitwe vatange withdraw case yavo because ndo vane mapower zvekuwithdraw case right now ndivo complainant because the legal team rumbi apa tiri kuzama kuvhara makosi vari mujeri hanzvadzi mari yacho yaloya vanaiwana kupi yekuti vabhadhare loya vari mukati vakagirwa iye mari already neumwe loya hapana chakaitika mari dzakatopera kunozo dzakatosvikwa mari dzakawanda maloya mamwe achinge uyachinga mamwe achinge achidini ndakutisa mari dzawanda. Yeah, all right. I'll come back to you. So get a game and number. Hi, brother Ngoni. How are you? Ngoni, that's it. How are you guys? Nya iri trick. Murku it's happening iri trick nya jati. Ani mona. Je claim because je n'ai je injury claim gaba bomira. Hantika company gaingo withdraw because tara choka mambe pamwarika. Kan kunia no siva SA marika claim. The money has been claimed. One informant dzavagara mukati dzakatoitwa purposely City Power contract company ye Eskom antika haitodi zvima reputation zvokunzi kutsva kana kuti kudini pakatoiswa maclaims mari obviously ogona kuva yakatobhadharwa yakatorohwa kuCity Power ikoko ndosaka vakamuitira utsinye hwekuti apinde mukati imomo mari yakadyiwa ende nawo mukati manje andimaona hapana chinokwanisa kuitika City Power company hombe guys versus hanzvadzi yedu muforeigner guys what do you think can do what do you think will happen guys so we're talking of City Power it's a big company mu-SA subcontract ye Eskom ndoiri kusuwa hanzvadzi yedu ndo yakamusungisa court. Do you think anongobuda just like that? Right now, a lawyer, a very good lawyer, an advocate, advocate, we just consultation fee right now. Consultation fee, consultation fee 10K. 10K. Then in Muma maybe kana akurukuti anzwisisawo arikuda kungotora nyaya over right tindipai kana kuti 50,000 once off ndimbofambira nyaya dzakasvika ndozotoja imwe kumberu vari mugera havana ndosaka vanga vari kuti kana paine loya riripo pamazimbabwenzi remahara rinokwanisawo kuti mundibatsirewo ndikwanise kubuda tozotaurana ndabuda kuti ndoita sei because zvichokwadi pari triki muforeigner kungoti dzimwe nguva kana ukaudza vanhu vasati vambogara muSouth Africa havazvi-understand kana vari muSouth Africa vachona vamwe vasingazivi zvinoitika kuoutside world zvinonetsa kuti vazvi-understand vakatobuda manishinu mari yakabuda kuEskom ikoko vanogona kuva vakatopiwa kana 10 million kana 5 million iyoyo kuEskom ikashiyanwa kumusoro ikoko mari iyoyo ende kana chiri chokwadi he can't fight this. No, this fight he can't fight it. This is one fight you back down. You back down. I'm not any claim. I'm just dropping everything. I just need my freedom. vobuda havo votunga kushandira mure vakapora ndaichava kunza kuti tionei vakapora vakachaiwa ndapora maoko ndowaramba kudzokera pakala but kumwe kwese kuvapora saka I don't know ende vakanowerwa very good move rekunzi vabatambo ndobva vanosungiswa remember kuti makona City Power vanenge vane madocuments emunhu wese guys vanenge vaine madocuments emunhu wese saka pakatoita claim iyoyi yavo vakanotarisa kuna kuti mapepa akakuexpire papi they were close to expire vakamukandisa mujeri akaexpire now you can't go and say mukoti kuna manje haatorina nguva kuzvitendera izvozvo zvose kana uri foreigner kuti especially uri wega usina kana lawyer pane pakutoda munhu anonomira salawyer kuti aiwaka munhu uyu bepa rakaita akaita mapepa rakaexpire ari mukati matomubvara saka aipawa kugadza mapepa sei pakuda lawyer anotaura kuvega kunotaura haibudi hapana anotovateerera hapana vanotoswera musiwo iva kutotigwa mapepa edeportation kusiwoyo
and deportation yacho yanongoitwa kuzvinoka because vane vaenda pamberi pajajika haina kunzi kudii kana kudini. It's automatic. Bania it's automatic. Saka vanhu zati akangovhera aenda achaclaim clips kuti ane claim ari kupi. They know. Hanzi Tambo vana kuba zveshwere. Handizivi zvetambo. Handizivi zvetambo Michelle kuti vakaba Tambo here kana kuti havana. Ndikungoti ini ndikutaura nezvenyaya yemataura vari kuita. Kana vakabawo Tambo then pane nyaya. Kana kuri kuti vakabawo ndikutaura hangu based on zvavakutaura kuti handina kuba Tambo ndakaona vanhu vakamira vandaishanda navo ndikanamamhorosa asi vataura pekuti mapikicha handiti pane pavati pai vanhu vanotora mapikicha kudii hameno ipapo. Kana vasina kuba Tambo asi paTambo apa mira chimbodzoka paTambo iwo yaone point yakanaka. Mira tinyatsobahwisisa nokuti kuti tivabatsire ngavatudze chokwadi. Ngavatudze chokwadi Tambo vakaba here tikwanisa kuvabatsira because tinogona kumanya tikazonowana kune evidence uko tamhanya kuvafonera uri right ipapo. Hanzvadzi yangu hanzvadzi ndoda kubvunza sorry hanzvadzi yangu ndoda kubvunza imini tinoda kunyatsokubatsira asi toda timudze chokwadi. Mati imini pamakanga makamushumira musoro nao nekubasa kwenyu vamakanga maona vari patransformer kakatogwa mapikicha akatogwa nani? Akatogwa nemaresidents anga ari padiki ipapo. Why? Ando pandakabvunza kuti sei mapikicha akatorwa because there's no right kuti munhu unotora pikicha munhu asingazivi. Ivo vakati no vanhu vedu vatatatuma kuti vafambe vachipatrol vakati no tikatoti ndovada pano kuti vauye pano then vaexplain kuti vakanditora ndichiitii vakaona ndichiitii. Saka muri kuti imini tiudzei chokwadi hanzvadzi imini Tambo hamuna kutora zveshuwa here? Tambo tinotora ndakatosiya varipo vanhu ivavo ndakatovasiya varipo indakatobva ndikatovasiya varipo ndikatoina nditobva because ndaitodarika nditobva kumuona. Vana vavaita nezvei? Vanoshanda ikoko kusiti kwavo. Vaitei musuyu patransformer musuyu vaitei? Vaitoshanda ipapo ndioperator ne-risk management. Okay. Vanhu veSouth Africa, vaSouth Africans? MaSouth African. Saka hamuna kuzombotaura navo here after vanhu ava kuti munzwa kuti pari kunzi pakabiwa Tambo? Pakabiwa here Tambo chishuwa patransformer iyoyo? Hapana kana kubiwa Tambo, hapana kana chakatogwa ipapo. Hapana kana chakatogwa. Saka ndakatobvunza chiro chiyaichi kuti nditaurire kuti chii chiri kuitika chakanda vanhu vari kutongokuda kungopfitisa. Chiyadhana yatotaura kuti vanhu vari kuda kungopfitisa. Hazvizo kuti pakabiwa vanhu kuita sei hapana chinhu chakatogwa pana. But nyaya iri kwende kuti vanoda kufitisa. Okay. No, kana pasina Tambo dzakabiwa. Zvototi chero vamwe management yeCity Powers ndisati ndatorerwa foni konazvo manja kutombokomunicate navo kuti hakuna rekansiyana. Vatogara vakatotaura kuti haanozati manager adangokufitisa nenyaya yekukilima mari yako chero. But hatine hedu power rekuti tingagona kuita sei asi manager madecision haatora ni wrong. Okay. All right. Saka panonzi provide evidence kuti kunzi pakabiwa vachanoita Tambo imi muri kunzi makwanikwa muine something mamuine chinhu here chiri pamuso kuti munonzi masungu mamuine something Ndandisina. makangoroverwa metso. Alright, thank you very much. Thank you very much. Guys, ngati analyze nyaya iyi zvakanaka guys. Masikati vari kubva kumo unoba kopa here masikati guys. Ngataure chokwadi zvokuti pamarezi akutora mapictures unoba kopa here. Ngataure chokwadi guys, kunobiwa kopa masikati uchiona here. Munhu wese achiona uchisumudza kopa havana mota vachinga ifamba netsika kubva kumo. Aiwa ndiri kuvabhilivha ini hapana kana Tambo dzavakaba. Hapana Tambo dzavakaba. Tambo dzekopa ungaba masikati vanhu sachiona ukazvuzvudza nadzo uchinda kukana mapurisa akumisa uchingobva papa vatotora ndaibva kumoona ifamba hanimaona mapurisa akakumira apo akumisa apo kuti ndadziwane Tambo idzodzo masikati kubaa vana vari kunyebekwa vakangoroverwa trap chete kubaa vanhu vakangosererwa trap ingori nyaya chete ngoti vasaclaime mari mhepo dzakangovasimukira inyaya dzeclaim yemari chete ndobva vangoregerwa date zvakaitika because muforena remember management ine mapepa ese guys inotoziva kuti mapepa anhingi kana kuine maforena akawanda uyu anopera pakati vakangokugara kwaari kutoitaka mukati momoka
just takadodya prosecutor akadodya mari prosecutor akadodya mari ndosoka muchiona chiti don't worry don't last time pavanouya panenge pane mumwe because prosecutor pakoti asi one every time panoenda kukoti unosangana different prosecutor and the prosecutor kana wasangana different prosecutor haiti nyaya yako anongokuti remand ozodzoka musi wakati uya avepo paunodzokaona kuya asipo futi konzi remand ndokugara kwaita nguva yakareba uri mukati anzombotaura koma moboys vangu ndakabata nemalawyers chinonesa moboys akagara ataura kuti inini handichadi any nyaya inobva kumazimbabwens akataura kuti handidi anything chinobva kumazimbabwens. That's what he said to me. Akati nyaya dzinobva kumazimbabwens simusanditege kana kundiudza handidi mazimbabwens anokushandisa apedza mangwana voenda kunoita manyaya dzavo kuzvikona uko kune mwe nyaya yaanoziva yandoziva ini yandoziva inini yaakaitiswa saka akabva aramwa ipapo akabva aramwa pane nyaya yandoziva yaanoziva iye yakaitiswa asi fambira vanhu vakataura nekuseri vakabhadhara nekuseri akapedzera kuita unge benzi ari adzifambira nyaya dzacho saka akabva ati handidi hangu handidi saka zvonetsa hamene ndogona kumbomufonera muboys wacho but nasaturday manje ari kuchechi panopedza na5 kamasavata ari kuchechi plus takabata foni yavo type ndaigona mufonera muzvinzwire ndakaisandudza kuti simusandibate futi nyaya dzemazimbabwens izvi ngavapedzera nekuvahligwe mari ngavabigwe because unomiridzika auya kwauri chimiridzika mangwana kuti munhu asina kukwana akadaro saka handizozivi manje kuti apapoitwa sei guys kana aripo zvake lawyer guys anoda kubatsira hanzvadzi yedu izvi nokuti hapa kutombotsvaga nhamba dzamanager ava kuti tiite go through the manager kuti aiwa please chingoitai kuti abude chete mhuri yake hakuna maclaim ariko angowisisa maybe vanogona kungowithdrawa because ndivo complainant. City Power is the complainant right now. Company City Power is the complainant. So imagine company City Power inosupply magetsi muJoburg kweso fighting against brother Kathibedi vekuZimbabwe azvibudi guys. But avasesa vanodaro but akabatikana ipapo munhu ari kuchechi right now guys and I don't think kuti mambomona kusocial media Friday hadhiri rekoparate kwemasikati guys hatiri kunyeperana yakaipa right akaipa anzi koshelazi asi zvaliza vedwe shelazi ndiloya here vasikana vedwe musadaro maboys ari gwari kuchecha ungona kuti ndakakudzai isisimeni musandifonere muchitaura nyaya dzevanhu no mukoma maboys masera sei muchemuche tiri palive ndachitotraya nhamba yenyu iyoyo vanhu ndivari kuti kufonai trai kwamaboys ngati vanhu vari kuchechi moda kunditukisa pane nyaya yatinayo panapa handitika ini ndandambotaura zvamakadutsa asi chigai ndisega kumbozvitaura izvozvo regai ndingochisa pasaiti timbohwa imimi nyaya iri panapa nyaya iri panapa apa pane vamwe hanzvadzi vatibata paprogramu apa handiti vatibata paprogramu hanzvadzi ava vakasungwa handitika hanzvadzi ava kusungwa kwavakaita this is how it happened ndiri kutsanangura matsananguriro avatiitira handitika hanzvadzi vaishanda kuCity Power hanimoza City kuCity Power kusubcontract company yeEscom exactly isubcontract company yeEscom saka choenda kuCity Power ndobva transformer rata ndobva vatsva vakatsva kuita kugochwa chaiko chako munonzwa vakatogara muhospital nguva yakareba ndine mapictures and everything I'll send you right saka vachibuda papa kudaro kutsanangura kwavaita ndokwandoda kuzama kutsanangurirai bheki vachibuda kudaro vadhischarge kuhospital hanzi rimwe dhei nasandatanga basa rimwe dhei daibva kumo vachifamba netsoka vachienda kuCosmos kwavanogara ndokuona varume vavaimbosha vavaishanda navo kuCity Power rimwe munhu achiri pasick leave
handika aona vanhu vaanoshanda navo vari pane imwe transformer vachigadzira transformer ndobva aida kunotaura navo kavachimhorosana. According to him hanzi kune maresidents akatora mapictures, atora mapictures maresidents handitika then ndobva vatodarika vakaenda kumba kwavo. Vaida kumba kwavo handika vakangotaura neava vanhu zvapera kubva vaenda kumba kwavo. Vaida kumba kwavo after some days handika ndobva vatsvaga lawyer kuti kuchisuwiwa kuchitiwa maclaims ekuti injury dzavo dzavakaita kubasha. Yes, saka vatsvaga lawyer weya South African yakuti avasuwe ndobva lawyer anoisa mapepa e20,000 20 million anomaona kuCity Power. Aisa 20 million kuCity Power kuya then ndobva mapepa achitanga kutafambirwa handiti saka hanzi pekutanga pakaitwa round table vakatoedzwa kubasa vakazoona mari yavo wakataura 20 million yakawandisa andiwana haiti ivo ndobva vati saka ndofunga semunhuwo angasinawo advice hapana munhu akanga maadvisa lawyer iri raingotongotsvagawo zvaro mari anomaona ndobva vapindura kuti inini hamutauri neni and that was right munotaura nalawyer because ndina lawyer wangu kuti akuconsultai ndiwo munotaura naye iye ndiachazondiudza ini kuti mari yakawandisa ngatidzike kusvika pakati handika ndobva varamba pakati saka musataura nani saka vadzokera kumba handitika ndobva kwatouya muCID after some days zvikanzi ndikuya kuzokubata iwe wakabakopa akati ndakabakopa kupi zvikanzi wakabakopa musi wakati dheri yari ari kunzi akapfuura akaona vanhu vaya vachitaura uko kurudzi mapicture ndodheri kunzi akabakopa hanzi muCID akabva ati musi uyo akamusiya akati saka ndanga yakuzokutora but handichakutori ndobva azodzoka kusira mangwana akati iko zvino yakuzokutora manje nyaya yadi yanetsa ndokuchitorwa kwavakaita zvadzava ndokuchinofarigwa vavharigwa kudaro vagara mumasauzi 1 year 4 months vakasunga 2023 varimo vanongoenda kukoti vasvika pakutopora varimo vanongoenda kukoti vonzi remand kusvikira izvozvi hapana chakambotaura kana kuti kudini handimona. So the first question I asked him, imimi muri lawyer and muri lawyer matogona maiva platform, let's tell and let's educate people the truth of what is the law of South Africa and what is happening background South Africa handimona, right? So ndataka kuvabvunza status iko zvino ukasungwa kana ndiri wrong muti ndikunyeka ukasungwa neani mhosva chekutanga kana uri foreigner chinotanga kubvunzwa chii? Verification of your legal status. Thank you. Verification of your papers, legal stay yako munyika ndo chitotanga kuverify whether wababhino. Yes, wababhino wakomita major chinotanga kubvunza iko zvino mapepa ako, right? Saka munoona zvavakaita ndavabvunza nemapepa here ndobva vandipindura kuti pandakapinda mujere mapepa avo akabva ato-expire akanga atowe kuexpire saka vakabva vanotorwa vachibva tono expire vari mukati saka right now vachina mapepa akaexpire vari mukati ari muri kuona. So chandaona inini hangu inini gameno I might be wrong chandaona inini anditika mari iyi City Power remember kuti isubcontract yeEskom mari inogona kuva yakatoclaimwa kuEskom yekutsvaka vanhu ava mari ikatobuda City Power documents kubasa. Yes, iyo vakutsvaka remember lo yakaedza zvese kachisuwaka saka document rese ririko kubasa saka it's obvious inogona kuva yakapinda kuEskom. Yes, company inenge yakaishiwa vashandi vayo zvakadaro saka macases akatodaro ane mamedical proof payment haitombotori nguva kubhadharwa kucompany. Yes, saka akatobhadharwa hazvitombotori nguva especially kana pane evidence clear yekuti munhu akakwara anenge aida kunzi akwanise kubatsirikana. So I'm convinced kuti netime yamuri kutotaura ika payment inofanira yakatobhadharwa. Payment yakabhadharwa to City Claim but to City Power. Yes. But now what might have happened is City Power after seeing handika remember vane marecords emunhu wese vashandi vavo vakatoona kuti munhu mapepa akuno expire pakaitwa medzi kuti apinde mukati apinda mukati now handika bepa raya raka-expire handiti so right now I don't know now handakubvunza zvekuti wangani permit yakaita sei but angoti ndine passport izvozvi isi akato-expire. So meaning to say kuti right now he is illegal in the country. So kana pakarohwa medzi chete dzakaetsongwa vakaona kuti uyu munhu uyu bepa racho rato-expire ndobva atopinda mukati. Right now asina kubvunzwa anything kotika panotaka kunopinda mukoti achinzi right now first trial kurotaka kubvunzwa bepa kwabvunzwa bepa handika itori illegal immigrant munyika pakutorwa deportation ipapo hapasina zvokuti anzi kwai maclaim because maclaim is civil court
haisi criminal. Yeah, yes. Those are two things that we need to separate. Yes. Yes. It's criminal. Thank you. So they might say they want to deal with the criminal. Thank you. The difficult part is my cases the magistrate or the judges, they are very harsh, especially to the foreign nationals. Something to do with the COPA. Saka, it's a very difficult case, to be honest. But at the same time, government. Lawyer, don't because right now claim you criminal it's city power and versus debate of which you see the chances of him winning but city power is 0-1 city power versus him. Right. So now I don't believe massive meters from South Africa. Government, police or hospital. Offer let's meet somewhere. Because the government did not lose a hospital. Massive meters they are settled very, very quick payment. Right. Akatoblokiwa kuti inde kucivil because right now ari mukati criminal case. Criminal case Sun City. Saka right now achida kukotika criminal kai achida kukotika kunobvunza status yake. Status right now is illegal. Antika it's automatic 5-year ban. Antika overtonzi ngadeportwe. That means deportwe 5-year ban. Claim a copy civil suit. And they might also raise issue like yes, you could try to resort Magarira Kakamira safe and Kusifu Kashina Kasala Kuitanda. Within our advice, I engage Quentin Medica. You may arrange I could do one number yake. Number is right. Second Mona and Ditika. Those who most of the guys are those who part a comprehensive feedback. I can arrange to go and see him. Okay. To Samako not to Tumba say. All right. But it's very complicated because it is. And tonight I did the Mlongos the corruption in South Africa. We police no gonna to Omar. We now investigate prosecutor. Yes, justice system in Africa. There's no justice system. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Sasa ndoko nakuita imimi challenge ndichika ndonomona face to face ndichika then tunasonzwa then ndoso most of the life ndokupa feedback kuti zvafamba sei. Right. They can do it as soon as possible. Ndinotira kumuedza ipapa because angari mubjera ngani phone papa ndinotira kumuedza iyo namba yamuri kuda apapa ndopana ndaudza vanhu ndikati mukoma mubhoys vangu vanifonera vakati simeni any case to do with Zimbabweans please don't call me. Zvinoonetsera unobatsira vanhu mangwana opandikirwa kunzi mukoma moboys vada kundodyika mariwo. Exactly. Ndochivaudza kuti vane imwe nyaya yandoziva mukoma moboys. Ndachivaudza kuti pane imwe nyaya yandoziva yavakamira vachibatsira mumwe munhu asi mangwana vakapandikirwa ikapedzisira yasandira ivo. Ndosaka vanga vakandifonera vakati handichadi zvangu. Handichadi. Zvinotyisa because unenge wakutuka uchisvaudwa nevanhu. Holy Spirit hapana chawakugaina unenge nekuda kuba. Makadi mukoma. Makadi mukoma. Muri right. Upenyu uri nani. Ndapo mutaura Mr. Munesi ndapiwa feedback background na Sisimed muri kuSunset handiti. Ndiri Sunset. Okay. Pamakapedzera kuapia mukoti yakaremandwa kesi yenyu kunzi Muswani. Yakanzi musi 22 May. Is it for a trial or what? No, it's just a reminder always. Ndakatobva kune Tuesday iye yadarika iyi. So are you not legally represented? Someone represented, but it's for South Africa. Legal aid. So legal aid challenge ilipo washimjashana chiri ma-students autodzidzira. Saka sometimes anenge achifana kungoita maybe a certain number of cases. Avatomboite legal research, avatomboita sei. Vanototi vatongodzidza kuti vakwanise kuita ma-hours matombo yakaita sei vari ma-lawyers kuti vazoona promotion. Alright. Imi makapinda mune status muno South Africa. Mabune refugee status, asylum or permit.
nane passport ne passport permit ndakazo apply workers permit ndakushanda ku city park yakanga yandichi yakaite workers permit ye 5 years expire yakazo expire ndatokuva papa futi. Okay, saka yaka expire makwara. All right, it's fine. Tapanzi kusisa ipapo. Saka ngatimbosiyana ine kusivu tumbofocus ine lawyer makambosa makuapply bail ine. Ndakazama kuapply zvese vakandirambira nenyaya kuti permit yangu ya expire so plus listen mama vakangozongotaura ipapa handazombomawo mune transcript yachona here. Esa makaita because I wanted to take it to do one of the activity review amuna transcript yachona ipenepeo application ichirambo kukoti nenge iriko mukoma moboys inini sema lawyer zvikaenda koti iriko kukoti zviriko ava vangaiwani vari mujeri but kukoti iriko anditika. All right, you know what we need to focus on now, Mukomaka. Let's I'm going to speak to one of the senior counsel today, advocate Mureriwa Nas. Okay. We'll try Mubasa on the case number actual information here. So we'll go up here court. You go run back. Court 2. Run back, producer, I'm always there. Call Mr. Baba, Court 2. the chief prosecutor. It's not Mr. Baba. No, it's okay. I'll get the transcript. Did you make the case number? I'll go and get the transcript and it by Monday or Tuesday. Then talk by feedback. The first thing that we are going to do, Dakona put his status to tangle up. All right. Ndazama kuti nditarepo ndakatorwa phone ngani madetails angu sendazama ndongwa sitare yenyu nesene mucheti all right, no problem. Anika. So let's just do stage by stage. Saka ku criminal wasati vamboseta even a trial date. Vasati. Lawyer kukumira weti garage anonzani. Anonzi Mashango. Vanongochinja ukaenda nhasi mutsvuku murefu anopfeka maglasi notakaita sei murefu anopfeka maglasi. Okay, ndomuziya. It's okay. So moita pamanjoka. Let's do stage by stage. Titumire kana pasi kuna sisimeri your full name yamakasungwa naye chayo nezita renyu. All right. Then we take it from there. Tona watiteta. All right, jatumira sisimeri. Sisimeri. Inini ndikuenda kumsemandi. Sakutora transcript yachona. Then Tuesday Monday tobatana pa phone. Tuchirunga kuti what is the way forward. Thank you. Ndikasonzwisisa mareason. Because kazhinji kachona unogona wakapa imwe ma statements. The transcript in everything. Yes. All right. And the other thing why I was also worried, let me just say it varipo. Another point I'm going to look into again. And think pane point that already anjadzava yavati vati zvanzi kuti kuvhurire andika uri kuda kuramba uchiclaima civil court. So meaning to say kuti kana vakataura those words kuri hazvati kureva kuti vari kumuchengetera mukati kubloka civil kuti isaclaim. Handisi maona. Chokwadi because chero mukoti chapeta ndakatosunza ruoko ndikareza ndikati no inini criminal record ndiri kupomerwa nenyaya yekuti ndiri kuda kuclaima mari dzangu dzokukuwara ndikada kuita hembe vakatoona mukoti koti ikanditi no iwewe unozoclaima mari dzako isitotira Yes. Yeah, that's the typical. They cannot deal. The magistrate and Asimba civil court. True. But while it's here inside, we can still bring another application. We can still do that. But now, Mkopa boys, let me help you. Let me help you, Papo. I think Tanga in a criminal. I think akwanise kubuda because mukairaisa yesivu arimo inoneta abudi takaine criminal areleaswe kana areleaswa antika ale kunze muchitora imini kana muchida kuitora naye mopuwa percentage yenga muchita 50% moita 50%. For now delay nekuti abude mukangoreleasa chiti criminal arimo city power inoramba yakadzvanya abude munoirusa. Alright, Mukoma, one chitupa criminal apapa.
makasungwa imi mudhimeka muri 1 here kuma masuspects acho napo vakapudisiwa panze vakatopudisiwa panze vakapiwa mabheo vakapiwa mabhero vakatoenda kukoti manje kuti akati koti avanhu ngavataure chokwadi cid akadouya akadondeti chamari vanhu havatengwa necity power. There's no other way kuti vanhu vangadega kutaura chokwadi pamberi pekoti but vanhu vatotengwa necity power. Kuti mapictures amakabatwa menawo muri pane vanhu ivavo ndo akaita kuti musungwe ndio vaida ndisungwe vanhu vakatosungwa ininga ndichitori ndisipo ndozotevekwedatosungwa muna january vanhu vatobuda muna january vakatongosungwa here vanhu ava imi akatora mapictures ndiani hanzi maresidents anga aripo here vanhu manje city vanhu alright makatorwa picture sorry ndinounzwisisa vakabatsira kugadzirawo ndakangomira ndisina kwekugadzira ndakatomira ne1 of management ndisingaita nainya ndisina kana chandakabata ndisina kana chini ndisina kana chimwe chinhu chandakabata so ndio evidence yega inayo nestate iyoyo chete aiwa mukoma boys the first question should be vanhu vakatombosungwa here vari kunzi masuspects vakatombosungwa here from scratch yes so let's start from scratch yes haisi kunzwisisika evidence munhu ane picture munhu picture that's not evidence enough of course so anyway alright then ndiri kurunback musi wemande makuseni then ndichazama kutaura naMr Papa wachona futi ndichatsvaga lawyer racho mongonipa information yese ndongonzwa kuti zvakamira sei although they might not disclose the docket to us but nenyaya yekuita ndichanzwa senior counsel twanoti chii but manje then ndiri kurunback but we will find out Mukoma boys ava vamwe vari kunzi masuspect because ndiri kudzima management kuti vakatosungwa here. I strongly believe havana mbosungwa events dzakarongwa havana mbosungwa vanhu ava kusangana nevamwe mako vamwe venyera ava pamunopadimanja murite munawe aiwa vanouya usimomo okay vanouya but havana kana anything say vanotaura ndo pandosomudza ruoko ndotaura ndoti muri mandani ndisi kuziva ndokumira mufunze vanhu ava varongoti tichapfunza kana time yasvika time yasvika. Yeah, but the lawyers are challenged to arrest it up because they've been custody for several times. If they've got any evidence, the trial date must be set as soon as possible. It won't be in the interest of the justice system. That's when the lawyer must be challenged. The remand. They need to have the trial date as soon as possible. ndopandiri kuvarira ipapo mukoma because lawyer haana zvaari kutaura ndinongopinda kutosvika kutomunyarara iwo kuti confirm date my worship saizvezvi. Alright, it's fine. Nditumira information yese kuna sisimeri ndoenda kurunback manje makuseni. I hope my brother mukudza chokwadi Mukoma boys vazonosvika kuona kuchinzi mama akatobata makavawanikwa muine simbi. I hope you're telling us the truth. Vasina mwandi nawo hatina a very good relationship nawo. Tora nezvake ndomuziya. Ndikaitinzwe sisimeri ndosaka ndiri kuenda. Alright, no problem. Alright, saka tonzwa kwamuri ndini tonzwa kwamuri nemusi weTuesday wacho. Ndifonera mande manheru. Alright, that's good. Alright, sure. Alright, thanks very much. Sure. At least guys, kana mwari vada havo, hani mazvoona. Mukoma boys vabvuma, chiregai vachidzifambira ifo. Chiregai vachidzifambira tongozopuwa feedback navo. Tione kuti tinofamba sei. Ndokwati tichanowana chokwadi guys kuti mukoma vedu ava vanga vasina chinhu here. Vanga vakabata chinhu here kana kuti vanga vasina zveshuwa kana kuti panga pane chii handimaona. I hope my brother is telling us the truth. Tizodikurwa nemanasi surprises panapa handimaona. Kana kuri kuti zveshuwa vanga vasina chinhu pakarongwa metsi dzochinovamba koko kumedzi chinobuda pachena koko kana mwari avo nguva yakwana vachida kungobudisa zvinhu zvakaitika vanongobudisa chokwadi. And so at least thank you very much Mukoma boys. Vanzi my name is Cuthbert Mukwatu. So let me forward this to Mukoma boys. Right. Saka tione kuti tinofamba sei. Let's just keep him in our prayers guys kuti zvifambe negwara vabude guys 1 year 4 months uchingogara kwomukati uchingozwa kuti panenge pakangogerwa metsa hauna kuita chinhu kungofira kuti waclaima mari yako yawakashandira yawakapisiwa wakatsva kudaro guys havana mhosva kaya vakapara pavakaitei guys mhosva yekudzi vanodzivaita mhosva ndei
zvasiyana kane munhu anenge ane mhosva havana mhosva yavakaita. But anyway, hatsikutenda mobveza kuti handizivi. I believe kuti hanzi simeli kuinisira ndakamba kuti because ndinombonzifollowa ndinombonziresearch ndinombonziresearch saka ndei ndichitoziva ndomboona ngona chitembesana musoro charo zvisiko kwavasina kumbobvera vakaenda kwavasina kuswera zvavasingazivi ndotofanira kuseka kuti hey vanonozviti vakangwara sure what is this. But anyway, let's pray and hope kuti apa mukoma mbobhozi ndachatipa feedback isere ndei kuti Tunde. This is Tunde. I came across your page, that's why I text you. I do promotion and page growth and monetization. I came across your page, that's why I text you. I see the effort on the business page and everything you do. So I try to reach out to you to enlighten you and make you know some things that are challenges on the page, which is the visibility. If you check on your comment section, which is you don't have people that comment, that like and share that much, the page visibility is no longer there to enable or support views on the page. Unoita kuti titevera kuti kwai ndaona page rei ndazodai uri kuti udiko Tunde wacho kwai Tunde zvakaoma. Right. Saka guys, takupedza iyi takupinda mune imwe. Antika tapedza mune nyaya Tunde uyu mimi tindoda kudzisaini kuti uda kuudza ini zvemandasheni kuti awane kupinda page bava awane kuba page bava iwe zvakaoma. Zvakaoma. Right guys, saka tapedza iyi anditika takupinda mune imwe anditi iyi ishi yatakuchipinda kwairi. It's a very sensitive issue antimaona asi vane moyo mitete vaya please do not come back by this life. Antika, do not come back by this life. Vane moyo mutete. Because inya yatika kupinda iri sensitive. Antika, Tunde, anonzi Tunde. Right. Crazy. Zvakaoma. Antika, saka takuda kubuda munyaya iyi tichipinda. See guys, tatapinda munyaya iyi yatikuda kupinda kwairi guys. Kune business as business expo iri ku-SA antika right team SA. I always tinogara tichibrainstorma nyaya dzemabusiness. Business rangu ndikuita chakati harisi kubudirira ndazama china chisi kubudirira. You need advice on how to run your business. You need to learn on how to run your business for it to be a successful business, guys. A lot of diasporans are going back home. But diaspora kakawanda varikuinda kumba and they are making it. Varikuita mari. Guys, this is one business expo that you have to attend. Kupinda bahari. Maskati kupinda bahari. And zvakare nhasi before we go. Tine makategori atinoda kuchuza pano. We are going to submit my names ema categories edu. Atikuda kuchuza upano. Antimona kuti tizovavhotera vanopinda. Business expo iyi inenge ine ma-ministers vanhu vemabusiness vakawanda, ine makambani akawanda changa aripo, vakuru vemakambani vakatenga makambani avari very successful. Handimona vanenge varipo paground vachikudzidzisai how to run the business. Handimona and how to do it. Guys, this one is not to miss. Let me see you in you Joburg guys. You not attending this kumigrant this function. It's kusumudzirana toda kuti usumuke utengese real premium spice yako utengese whatever zvaunotengesa. Handika but you don't have the idea on how to run these things. Handibona go and learn. I know Lester, you're going to go there. You as a businesswoman, as a small scale entrepreneur, you need to go there. Business no guys. Handika mono I'll give you the full info. Yes, kunoitika ikoko background. Muyende, please. The day in question, please go. Hanmona, please go. I was supposed to be there. Hanmona, please go and attend this business expo. You need. And the papi pacho. Don't do what. Jump my details. She said, "Could you make South Africa right now." And possibility to share to necessary. Muchaona hii tuchenete sasa chako chaiko. Hanimona unenge wakufunga kwenda kumba. Sasa jukita umela kwenda kudzokera kumba. Izvozvo. A lot of people are going back home. Hanzi vari kukumba one kuti vari kuita mari sei. Guys, Zimbabwe ingo is survival of the fittest. But if you are there uri
kuita mari. Ukanoshingira uri paground kunoita mari. Ndochokwadi. Uri kunoita mari uri paground. Kune vanhu kuita mari nehuku. Muriwo kuZimbabwe, green veg, horticulture, agriculture. Vanhu kuita mari paZimbabwe. Mbudzi dzichizvara navanhu kuita mari guys paZimbabwe. Nyika yako yaunotaura chishona. Yausingabvunzi ndavenge ndipobepa. Yausingachiti hey wamafitsi kumasere kwangu guys. Imagine. Huh? Come on, I'll tell you more about that, guys. I'll tell you more about that. I'm going to pay and squeeze, but ndichazokudza izvozvo. Iko zvinotakudonda todzoka mune imwe nyaya nditika takaenda